zvakaitika kudai ndaifudza mombe, ndaora mombe ziya, ndakuyambuka rwizi, ndaive mukadzira kari pakati penzizi. Chituko chakaitika ipapo handitonzwisisi, handizivi ndakapinda sei mudziva, nemusoro ndokuyura pasi peziva, ndakutonzwa ndatosvika panhope nemusoro. Ndiri pasi pemvura ipapo ndakashevedzera kati, Mwari waPaulo, Mwari waPaulo, Mwari wangu mendisire ipo. Pakabva mheni akabva nepanoti, ndobva yarova mudziva kuti dziva rose rakabva rachena kuita masikati saizvozvi. Pandinenge ndinenzwa kuti ndiri kufema uye ndichiita sekuti ndiri kufamba mukati meziva umu, ndobva ndasimudzirwa ndokuda musoro chete. Ndakuda musoro ndakabata tsanga neuswa kuti ndikude zvakabva zvatambuka, ndobva ndadzokera makare. Ndakachitanga kunyura munhope ndichiinda uku ndaenda kumatombo kune bako, ndobva ndanzwa ndasimudzirwa kudenga zvine simba, ndobva ndazosundidzirwa zvine simba kuinda kunze kweziva, ndobva ndakazoona pekubatira pakasimba, ndobva ndabuda kudero musoro wangu wakabva watsemuka. Chakandishamisa ndechekuti mombe dzose dziya dzandaiiterera ndakaona dzadzoka dzakadziva dzose dzakatarira muziva. Pakabva pasvika murume aiedza akaitaridza kutya zvakanyanya, akanditi, mamaturwa nevakuru vemuziva vangu, mamaturwa nenhuzuveni. Ndikati ndizivi ndaindawakozvaundawira muziva. Akaona ndabata foni yangu, ndobva zvikazi foni yangu kana yadzima ndaemesa muraisi. Indakati nemwoyo mangu iye andikuritsa muziva yeye ndiye achagadzira foni yangu. Ndobva ndaidzosera muchikwama mangu, ndobva ndasera ndichifudza mombe ziya, hadzina kuzongondinetsa kusvikira ndaenda kumba. Ndaenda kumba ndakasvika ndivesa moto, ndokuisa mvura yakanaoneka pamoto, ndokufukira nokumwa mvura inopisa. Ndakazoti ndarata mutuma mandakabva nekuda kunopika kabva nemheni, ndobva anditi wagona mwanasikana ukasvokofukira mvura yakanaoneka, asi kubva nhasi ufukire mazuva ose. Asi zvatakuita ndezvekuti takunyadzisa Satani. Chiri pafoni yako ndigadzire, ndobva ndakupa foni yehope kuya, akaizunza ikabuda mvura yakawandisa yaierera ichiinda muziva muya. Zvikaya asi njuzi yanga iri muziva yatsamwa zvikuru kuti ndandabata sekuti ndakuta ndakoneswa kubata, saka yaine ukasha. Asi kubva nhasi hapana chichaitika futi. Kwanza ndakati chirega ndione zvataurwa nemutuma kuti ndogadzira foni yako, ndonoti inoita here. Ndakaisa pachaja ndikaona foni yangu yakuchaja kusvikira nemutuma. Ndakaramba ndichifukira mvura yakanaoneka. Mumashure mevhiki maviri ndakabuda ropa rakawandisa mumhunonotwa. Kubva musi iyoyo chifua changu chairwadza nemusoro zvakabva zvapora. Ndiri kuzwa kuti hapana pachandirwadza musoro ndaitaraurirwa nevapingamiri vakaronga chechi vati vakachipirira chechi masabata vachipirira pamba. Chinhu chandovaka kutenda panguva ino uye ndichitenda nemupingamiri chiyamene vakandikwidza kuti ndisvike pakati penzvimbo inotsvene.